Muri sei? Apo. Ya Billy ndachikubvunza kuti mukomana uyu uchimuona, unomuona semunhu akaita sei? Hayi, ndomuona nge asina kunyatsoti twasani, tange rombe rombe. Unza zvekutaura naBilly Boy. Right. Inini unondiona kunge rombe rombe ka. Ini ndokuona kunge iwewe dzako dzakatacha iwe. Unoziva? Unoziva kuti dzako dzakadambuka iwe? Hadzina. Hadzina sei? Dzako dzakadambuka iwe. Dzakatodambuka. Hayi, handina bhozi, ini ndakatomboroora bhozi, munhu akamboroora. Kwasina mboroora ndiani? Ah. Chai, ndakambogara nemukadzi wenyu. Unoziva kuti ndakambogara nemukadzi. Hauzvizive ka? Eh, kaka. Iwe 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 ndiwe wakandonhonga vaya pamusika. Aiwa, ndakaenda kumusha. Kumusha kupi iwe, iwe chimukadzi wakanhongerera pamusika papa? Yeah. Akaenda kumusha Billy Boy. Haana enda kumusha kani, akanhonga Mbona ari pamusika. kukutaurira wena? Ndakaenda kumusha. Wakaenda kumusha kupi? Mukadzi wako wanga ariwo kupi iwe? Ndakari kuchiweshe. Chiweshe. Mukadzi wandobvisa pfuma. Pfuma ndakuzopedzisa, asi ndakambogara, ndozvinoita kuti chii, inini dzangu dzakatotiwo twasana. Wandiwaona. Unyatsonzwa wena. Dzakati twasana. Saka iwewe, alright. Iwewe iwewe wandiona dzangu kubhenda kwangu. Pakabhenda pacho pawaona ndepapi? Ndoda kupinda ini. Ona nge pfungwa dzacho dzikuita ngo uri munhu uri kushandiswa nehama, ndomuona kuti hama dzako. Nenyaya yekuita sei? Nenyaya yechii? Inyaya yekuti unofanika uchimboendawo kunoona hama dzako kuti Sha, kune hama dzangu ndati kune hama dzangu unokuziva here? Kana pandinoenda kwacho kuhama dzangu unokuziva? Unokuziva? Aiwa, handikuzive zvangu. Saka manje Mira, mira, taure Billy Boy, taura Billy Boy. Anofanika achimboendawo achionawo hama dzake, achiratidzawo zvina zvitengo, zvinhu zvinowanzodiwa pamba, tichionawo. Zvinodiwa pamba kunge chii? Uchienda kunoona hama neshamwari, unofanira kutengawo kanhu kanenge kagurosari. Iwe wakatenga chii? Ndototenga gurosari. Watenga grocery kupi? Inotenga kasitoro kainzi Omen, kuna Omen. Uchiendesa kupi? Koko kwandichiendesa kaka kumusha. Sadaro so iwe. Ari kukudza feya. Iwe wayo usingade kutsurwa. Usingade kuudzwa chokwadi. Aiwa. Hanzi yechimboenda unoona hama dzako, hama dzako wapedzera kudziona rini? Ndodziona. Eh? Ndodziona. Wakapedzera kudziona rini? Akuudza feya. Hama dzangu dzirimo muHarare ni. Aiwa, ko kumusha wakapedzera kuenda rini kumusha kwako? Kumusha. Eh. Ndoenda. Ndoenda. Ndoenda ini. Iweka. Eh, ndoenda. Ah. Kumusha ndoenda ini. Nai Billy Boy. Hayi, ndisati ndazviona. Asati azoona iwe. Ina ndinongere magunduru zvamunoita pamusika papa. Aiwa, isati zosvika kumusika kusiwa kuda ngokuti musika kuti unotocha nezvinoitika ikoko hatizogoni. Saka munosvika. Tinongosvikawo zvedu kumusika, but hatinhongere zvinhu ikoko. Iwe mukadzi wako wakamunhonga kumusika mani wawagara naye. Kumusha. Wakamuona kumusha kupi? Munhu wakanhonga kurenge kwaMutare ko, zvandoziva ini. Amutora kumusha. Iwe utaura izvozvo wakazviona kupi zvautaura? Ndoziva. Iye ari kutaura kwakaona mukadzi wake. Ye? Ukuda kumupikisa sei? Ndoda mbotaurawo vanhu vanenge vachida kutaura macomments ekuda kundidhisa inini ka, please ka, musandidhise, handizvide izvezvo, musandidhisewo. Nditori munhu wanotofunga nepfungwa dzakakwana inini. Kana usingatotaura neni, usataure neni, handidi zvokudhiswa. Iwe se iwe haudi kuudzwa chokwadi, ndo problem yako. Aiwa, kwete zvechokwadi. Eh? Zvechokwadi zvokuti munhu anenge achitaura. Billy Boy, Billy Boy akuudza chokwadi wani. Ndati ndikutaura, aiwa, izvi zvaperera. Ndo chokwadi chacho. Nditaura paYouTube ipapo. Aiwa, chokwadi waudzwa naBilly Boy. Ngavasanditaure zvokundidhisa. Wakadhiswa kupi? Kana usingade kutaura neni ka, don't even comment anything about me, because ka, I don't even like that. Or I never never need that. Chirungu unogona but ndikiri chini kwa ndani kwari kukushandisa iwe. Kushandiswa. Ndomuona ndati hama dzako. Hama dzangu dzekuda. Eh. Because don't even ever chirungu ichocho chauri kutaura. Eh. But after say disappoint kutoti chii hameno ari kukulenka hama yako. Handiri kunzwa. Papo ungutonzwa pandakangoona chete. Ndopa ndo pari kukanganisika kanganisika. Hapana hapana chinhu. Ndopada kugadziriswa. Ukunzwa ukunyatsonzwa here? Atiti wandibvunza ukati hanzi rendi yako kana ikapera uchazoita sei? Eh, ndoda kuziva kuti plan yako uchaita sei? Uchaita sei? Pane zvauri kufunga because iwe ona. Ndati shamari ndotangira. Wakambenge wapiwa basa wakajamuka. Zvakadaro. Basa kupi? Amene kwangu wakushanda uko. Aiwe. Izvo hapana kana zvauri kuita. Ndati ndotanga. Hapana zvauri hapana zvauri kuita zvine production. Wawo ndiri kumwa ndewako, ndiwe utengo. Wawo unoita mari iko kuda. Wawo wakabata unoita mari iko. Asi ndichatangire pa. Hauna kana zvauri kuita zvine production ke. Oh, hapana production. Saka chandodya zvandodya ndiwe unonditengera. Ah, kuda unodyeiko kuda? Cha inanije mapegi mumba mangu. Ah, ndina basa nazvo ini. Ne ndangobvunza ndingoziva hangu kuti ne plan here because ndichikuona ka. Eh, eh, plan ndinayo. Hapana zviro zvine musoro zvauri kuita. Ati plan ndinayo ndakutaura. Hanzi na Billy chimboenda kumusha. Umbono Iye ngaende kwake. Ah, kwake anogara chienda. Anogara chienda. Saka saka asingagara padombo shawa pake apa. Ini ndogara ndichiendawo. Anoenda padombo shawa. Ndogara ndichiendawo. Next week kuita seke iwewe. Atei. Mambo mwa mapiritsi here? Mapiritsi ei? Eubenzi. Unopenga. Iyo ndofanira kutomwa. Ne, mutaure biripo. Chinonzi piritsi muviri mangu. Atori mbingu. Penge. Oh. Aipo. Saka aipo. Aiwa po asi bvuma kudzwa chokwadi andika. Asi chandiri kuramba ndichisimbisa ndechekuti ka vanhu vanondidhisa Haudhiswe kani. Ngava